Kare kare kurima kwaimbova nyaya yeruoko, ziso neruzivo rwakatambidzwa nemadzitateguru kubva kuchizvarwa chimwe kuenda kune chimwe. Murimi aitarisa makore, mhepo, ivhu uye maitiro emhuka kuti aone kuti gore rinenge rakamira sei. Ruzivo urwu rwaive rweupenyu chaihwo, rwakadzama uye runowanikwa nekushandisa zuva nezuva mumunda nekudzidza kune dzimwe nyanzvi zvekare. Asi sezvakarehwa chero nevakuru vekare zvekare, vakati kare haagare ari kare. Nhasi kurima kwave kupinda muchikamu chitsva, kwave kushandiswa tekinoloji inonzi artificial intelligence kana kuti AI muchidimbu. AI imhando yetekinoloji inodzidziswa kuona mapatani, kufanotaura uye kupa mazano ichishandisa ruzivo rwakawanda. Haisi mondoro, haasi mashiripiti, isoftware yakachenjera. Mazuva ano software iyi yakuwanikwa parunhare rwedu nenzira dzemeta kana ChatGPT kana Google Gemini. Asi AI haina kutanga kushandiswa nhasi. AI yakatanga kushandiswa munyika dzepamusoro, mumafactory, muhondo, mukutengesa uye mune zvemari kudhara-dhara. Kana maChina izvezvi nanhasi vari kuishandisa kana vachirima panzvimbo dzekurima senge kana vachirima zvinhu zvakawanda chaizvo. Asi kuno kuAfrica tekinoloji iyi yatanga kupinda muzvikamu zvese zveupenyu hwedu. AI yauya semoto mubani rakaoma ichipinda murunhare mbozha dzedu uye yabata mativi ose ekurarama nekuita mabasa ekusevenza. Izvi ndizvo zvatichamboedza kuziva muchirongwa chanhasi chakakosha chepa Farm 4081. Hewo ndicho chimwe chirongwa chakakosha chinoitwa AI nemurimi weZimbabwe wanhasi. Chikamu chokutanga, chii chinombonzi AI? AI kana kuti artificial intelligence yakatanga kufungwa pakati pemakore ekuma1950 apo vana zvinamufundo ana John McCarthy nana Marvin Minsky vekuAmerica nevamwewo vana zvinamufundo vekuJapan, China neEurope vakatotanga kubvunza mubvunzo wekuti mushina ungafunga semunhu here? Pakutanga AI yaingova pfungwa dzezvidzidzo nemishina dzekutanga ichishandiswa zvikuru muzvikoro nekumauto enyika dzepamusoro. Changa chisiri chinhu chejekerere. Sezvo mishina iyi, makombiyuta aya akawedzera kusimba, data rakawanda uye internet nhande mutande yakapararira. Nhasi AI yatanga kushandiswa zvakanyanya muzvinhu zvezuva nezuva zvakaita sekutaurirana, kutengeserana uye zvino kurima. Kana foni ichikuudza kuti mvura ichanaya mumazuva mashoma anotevera, pane AI iri kutoshanda. Kana app ichiri kubatsira kuziva chirwere chehuku kana mbudzi, pane AI iri kuona mafambiro achona. Kana software ichikurayira kuti udyare rini uye maitiro acho kuti achaitwa sei, pane AI iri kuongorora ruzivo rwakawanda. It has helped me to know the type of nutrients in the soil, and also it has helped me to know the type of fertilizer to apply in the soil. Nhasi AI haisisiri nyaya yekuEurope neAmerica chete, asi yava kupinda zvishoma nezvishoma muAfrica kusanganisira nemuZimbabwe. Muno muZimbabwe yakatozotanga kunatsozivikanwa mugore ra2022. Ini pachangu muna 2023 ndopandakatanga kunatsoziva kuti kune chinhu chinonzi AI muna gumi guru nemhando yemachatbots. Ayo machatbots iyo ndiyo mushina inokwanisa kutaura nemunhu, kupindura mibvunzo uye kubatsira pasina munhu chaiye ari kuseri panguva iyoyo. Ndakavhundutswa kuti zviizvi chidhoma kana kuti chitokoroshi here? Unoibvunza chero zvinhu ichipindura kunge munhu. Inotonzwa kana nyambo dzevanhu kana iya inonzi sarcasm muchingezi. Chinogona kutonzwisisa kana munhu agumbuka kana kuti ari kufara usina kana kumboiudza. Kune mhando dzema AI dzizhinji dzemachatbot idzi, asi dzinonyanyozivikana mazuva ano machatbot akaita seChatGPT, Meta, PI, Google Gemini kana iyo yekumaChina iyo DeepSeek. Machatbot anoziva zvose, kungava kuisa magetsi, zveutano, zvemhuka, zvemota, ugweta, zvamabhasikoro, zvekuvaka, zvemitemo, inozviziva zvose wena senyanzvi chaiyo. Kana dzava nyaya dzekurima, AI inogona kufanobatsira kufanoona mvura, kuona kuti ivhu rine chii kana kuti riri kushaya chii, uye kubatsira murimi nokurapa zvirwere zvisati zvatombopararira. Izvi zvinoreva kuti murimi haachashandise achifungidzira chete,
asi ava kushandisa achisigirwa neruzivo runenge ruri murunhare mbozha ruri padhuze. Machatbot aya akaita seChatGPT anogona kuongorora mufananidzo otokuudza kuti chii chaari kuona uye zvinorevei. Izvi zvoreva kuti kana zvirwere zvemhuka zvine zvirimwa hazvichanetse kubata seapa yakandiudza kuti mbudzi yandabva kuvhiya yaiva yafa nei nekungoona matumbu achona aiva ane mapundu machena. Izvi zvinotisvitsa muchimwe chikamu chedu chechipiri kushandisa AI. Kurima kwedu kunowanzokanganiswa nemamiriro ekunze asina chokwadi, kushomeka kwemari uye kushaya ruzivo rwakakwana. Asi isu sevarimi tiri kurarama nguva yakareruka chose nokuda kwenhandemutande kupfuura dzimwe nguva dzakapfuura kare. Kumashure uko ruzivo ruri kuyerera kunge rwizi mazuva ano, sezvo dzidzo dzamazuva ano dzakuwanikwa panhandemutande chero nguva zvayo. Musakanganise kundinzwa. Kuenda kuchikoro kuchiri kwakakosha, asi hakuchisisina kunyanyokosha sekare, nokuti munhu wese ane mukana wekuwana ruzivo panhandemutande nerunhare mahara. Zvinonzi mutumwa haana mbonje. Saka zvandoongorora muchikamu chino kana chirongwa chino chose hakusi kuvenga kana kusvora mabasa evanhu, asi kungoonesana kwazvinenge zviri kuenda semaonero edu. Basa rinasori panjodzi nenyaya yeAI kudzidzisa. Ini semaonero angu maboarding school chaiwo hasisiri necessary sezvaimbova kudhara, sezvo mabhuku acho echimanje-manje akuwanika murunhare. Kana mwana aine runhare mbozha rwake achinatsoda chikoro achigona kushandisa ChatGPT neYouTube kana iyo Meta chaiyo, hapana chingamutadzise kupasa. Hakusisina zviya zvekuti munomanikidzwa kuverenga bhuku rimwe pamwe rane makore 40 ranyorwa, rinenge risina updated information, iyo yatinotaura muchingezi. I do not have 4 years to dedicate to sitting there reading books of outdated knowledge when all the latest information in the world's on my internet Google browser for free anyway, and listen to some dork who's never made any money in his life tell me how to live my life. Kwane varimi vatsva vakawanda vari kudadisa, vari kuita zvinhu zvihombe kunze uku vasina kutombobvira vakatsika muchikoro chekurima. Kumurimi weZimbabwe izvi zvine zvazvinoreva zvikuru. AI inogona kubatsira murimi kuderedza kurasikirwa, kuita zvisarudzo zviri nani, kupa ruzivo uye kushandisa zvishoma zvaanazvo zvine hungwaru. Vaye vanoda kudzidza kurima asi vachinyara kubvunza vamwe vanhu vane kwekuponera mazuva ano. Chero vamwe vekumusha vasingagone chingezi varerutsirwa zvekare. Hongu, machatbot senge ChatGPT yakatanga mazuva ano kutaura nechishona. Haisisiri nyaya yekungotaura chingezi chete, asi izvezvi yakutogona kunzwa nekupindura nechishona, zvichireva kuti vamwe vanhu vaye vekumusha vanotambura nechingezi vakukwanisa kuishandisa. Haizoite zvayo semunhu, asi inotaurika nayo. Hapana chinhu chaunobvunza ChatGPT yoregera kupindura. Dzimwe nguva inomboreva nhema zvayo ndojodzi yacho, asi kashoma. Chokwadi chinofanira kutaurwa. AI haina mhinduro yezvese zvese, inombonyeba sezvandataura, uye kumaruwa mazhinji muZimbabwe nhandemutande ishoma kana kusavapo zvachose. Data rinodhura uye maapps mazhinji haana kugadzirwa murimi wemuno muZimbabwe. Akagadzirwa varimi vekuUSA vanogara vane Wi-Fi jekerere. Mamwe anobhadharwa nemamastercard. Tingatoti anonatsoshanda muno iMeta yeWhatsApp neChatGPT. Asi chero zvakadaro, dzimwe nguva ruzivo ruri mumaepa harutoretsika mamiriro kana nzira dzemuno dzekurima. Pane zvekare njodzi yekuti murimi akanyanya kuvimba nemushina kupfuura ivhu kana maziso ake anopedzera asi akusanatsodzidza sezvo anenge akufungirwa nekuitirwa zvose. Kana murimi akarega kushandisa maziso ake, nzeve dzake uye ruzivo rwevakuru, tekinoloji inogona kumurasisa senge akazoishaya kana kuti akasvika dzimwe nguva kunzvimbo isingabate iyo Wi-Fi. ChatGPT inongoshandawo nezvamunoiudza chete. Saka mukatadza kunatsotsanangura dambudziko renyu ramuri kuona pamusha zvakajeka, inokupai mhinduro isiriyo. Saka AI inofanira kubatsira murimi kwete kumutsiva. Zvana chiremba vemhuka ndorimwe basa riri panjodzi panyaya yemabasa. Mirai. Musati mandigura musoro mucomment section. Mirai nditsanangure maonero angu muzvikamu zvinotevera. Hachisi kuti richapera hangu.
ndiri kungoti kudiwa kwacho kuchadzikira. Chikamu chechitatu, zvirevo zveAI. Imi munoziva wani kuti isu vanhu vekumusha vazhinji vagara vasingakoshese kurambisa zvipfuyo, vanotochisiya chichifa kana kutoipedzisa pane kuti vadonhedze dhola, vadonhedze manyenga. Vanhu vagara vangone pfungwa dzekungoti mhuka imhuka, ikarwara inongovhiyiwa kana kungosiyiwa ichifa yega tisingade kubuditsa mari. Kusara kwemombe hako, haiwa, mombe ichiri yakakosha, inorora munhuka iyi. Vanotomhanya-mhanya nekuzvipatara zvevanhu chaizvo chimhuru chikagwara. Ana chiremba vemhuka vazhinji vacho vaiwana muhuro nenyaya yekurayira chete, imi semurimi mozoita basa racho. Asi ChatGPT yakurayira kupfuura munhu dzimwe nguva. Kana mune bhanduru renyu henyu mahara, haitombodzikise data sezvinoita TikTok kana YouTube, uye hamubhadhare mari yemota sezvo chero kune network inobata inotoita. Zvakanzi nemutungamiri weMeta nemuvaki wayo vaMark Zuckerberg, chinosiyana mushina nemunhu ndechekuti mushina chero mukadzokorodza chinhu chimwe kakawanda sei, mushina haugumbuke sezvinomboita munhu. VaZuckerberg vakarova dede nemukanwa apa. Zvokwadi, chero vadzidzisi chaivo vakawanda vanogumbuka wani vakaita mwana anononoka kubata zvinhu, senge kana vagara vasingatobhadharwe zvavo. Ndosaka kwakagadzirwa iyo inonzi special class, iyo yakagadzirwa inongofundiswa nevadzidzisi vane mwoyo murefu. ChatGPT nemamwe machatbot ndo paikubatira vanhu ipapo, pamusoro pekuti kuishandisa mahara hongu dzokoro ine simba paruzivo rwemahara apo pakakosha zvisingaite zvakaomarara. AI haibhoikani nemibvunzo yemunhu. Unoibvunza ugoibvunzazve kusvika zuva rinyure, ugoibvunza nemibvunzo sezidofo remakoko, asi inoramba ichikudayira zvakanaka ichifara zvayo. Nekuti mushina uyu hauna iya yatinoti emotion kana kuti frustration muchingezi. Chimwe AI chairi kukunda vanhu chaivo inguva yekupindura yainotora. Kupindurwa nekukurumidza kunobatsira zvakanyanya, senge kana muchichengeta zvipfuyo seni. Dzimwe nguva mombe inokwanisa kumuka isingagone kana kusimuka kana kufura chaiko. Muchinatsoona pachenyu kuti mombe iyi ikasanatsopiwa mushonga wakakodzera mangwana ikumuka yakafuga yaro roga. Pakadai kunenge kwava kutomhanyisana nenguva nokuti chirwere chinoparadza. Asi ana chiremba vemhuka vanokwanisa vasiko kana kuti vanenge vakabatikana nezveupenyu hwavo, saka havakwanisi kupindura ipapo. Asi sezvatinoziva tose sevarimi vezvipfuyo, kana mhuka yarwara haiziye zvekuti mukadzi wachiremba abatwa nechikomba-komba, inoramba ichingorwara. Zvingava zvii zvinenge zvichiitika ikoko, nguva inenge ichitoenda uye chipfuyo chinenge chichitofa. Asi kana pane nhandemutande zvayo iri kunatsobata, ChatGPT inopindura ipapo, hainonoke. One time, ka1, unowana mhinduro yako ipapo, basa roendera mberi, upenyu hwechipfuyo hotokwanisa kutoponeswa. Saka tinokwanisa kuona vadzidzi vakawanda vachienda kudivi reChatGPT pane kuenda kune vanhu vane hasha dziri padhuze kana nyanzvi dzekurima dziya dzinomboganza. You just need to ask yourself, who will be the people still making money in the AI-driven future? What? I'll give you $100 to get this done today. I already got a feller giving me thousands to fix his toilet this afternoon. Thousands? I can't afford that. Free therapy sessions. How about we trade? You do the handiwork for me and I'll give you 5 free therapy sessions. Oh, no thanks. I do all my therapy on the AI Freudbot app. Chikamu chechina kukosheswa kwemabasa emaoko. Semaonero angu, sezvanamboreva, kuziva mabhuku kuchiri kwakakosha, asi hakusina kukwana. Nguva dzachinja hama dzangu. Hatichararame mungura yana sekuru vedu iya yekuti basa rimwe raikwanisa kuchengeta iwe, mhuri yako, dzinza rako kusvika waparara. Mabasa haachabhadhari uye mamwe acho ari kupera nenyaya yeAI. Hey, anyone want to make a bunch of money? I need 4 workers who know how to use a power saw. I'll do lawyer work if you install my radiant heat. I've got skills in human resources. Let's work something out. No, I need guys who know how to work a power saw. None of you know how to work a power saw. Jesus Christ.
What universe is this? Manje apa ndakatonzwa kuEconet kuti yakuita zvemareceptionist eparunhare eAI. Chimwe chisikana chinonzi Yemurai, makambotaura nacho here? Ngatimbochiteerera tinzwe. My name is Yamurai, your Econet virtual assistant. I'm here to help you with your Econet products and services. Ask your question after the beep. My EcoCash Virtual MasterCard has expired and I would like to renew it. How do I do this? To renew your EcoCash Virtual MasterCard, dial *153 *6 *1 #. Then select option 1 to activate. Would you like more help with EcoCash services? No, thank you. Kugweta, kudzidzisa, kunyora, therapist, accounting, mabasa anonyanya kuremera kufunga ayo wakagara panzvimbo imwe ari panjodzi. Naizvozvo, mabasa emaoko mazuvano akuwedzera kukosha, senge nekuwedzera kuri kuita AI. Pakuda inonzi physical working skill, mabasa emaoko. Mabasa aya anogodekwa nemaoko emunhu ekuti AI haikwanise kumaita. Mabasa akaita sewelding, kurima ikoko, kubata badza, kubata gejo, mechanics, kudyara miti, kutengesa magetsi, kuvaka, zvinhu zvinoda maoko emunhu. Ko China ine AI mushina inoita mabasa emaoko wani. Smart camera systems combined with AI can detect early signs of abnormalities, helping timely intervention and reducing antibiotic use by 30% compared to traditional farming methods. Ndirikunzwisa zvamuedza kureva, asi seZimbabwe chokwadi ndechekuti hatina zera neChina. Hatina zera neChina zvachose. Aya makata. Baba Harare vakataura wani, hanzi tanhadza unosvikira. Senge pakuvaka, ruzivo rwakakosha sekare, asi pachatozongoda muvaki anosimudza saga resimende iroro nezvidhina izvozvo. Mazuva aya ekuti munhu anorarama nebasa rimwe remuofisi anenge akuti achitipfuura manje. Senge kana uri muno muZimbabwe, munoziva kudhara munhu aitopinzirwa basa rekungoongorora nekuronga mapepa chete, asi nhasi chimbozvibvunzai, munoriwana kupi basa rakadaro? Ndokutofamba kwenguva ikoko, kare haagare ari kare. Apa ndipo panopinda kurima zvekare, nokuti kurima kazhinji kacho mabasa emaoko ayo. ChatGPT inokwanisa kukuudza kuti mombe inobopwa sei, asi ndopazvinogumira. Pato nemukomana anotofanira kuzopinda mudanga imomo otsika manyowa iwayo. Meta ingakuudze kuti hukudzokandira nekuchochonya zvaitwa sei, asi iwe semurimi ndiwe uchafanira kutsvaga jongwe nesheshe racho. ChatGPT inogona kukudirira mazano ekubaya mbudzi, asi ndiwe uchabata jekiseni iroro. Hongu, tinongonzwa kuti Elon Musk ari kuedza kugadzira meshina inotoitawo izvozvo mabasa emaoko iwayo semusikana webasa wemumba, asi kuzoona agadzira mushina unobopa mombe. Wouya kuZimbabwe futi uchibhadhirwa nani? Mari yachona itamboiwana kupi nhayo kuti tiitenge nekuti tichengetedza futi? Hanzi kwane imbwa yeAI futi. Vanhu vari kushereketa kudzoka komana. Ko ini ndinotengere imbwa yakagadzirwa nesimbi ichishanda nemagetsi, idzo dzichiberekana kuno mahara naimi. Zvimwe zvinhu miswa imi. Saka nokudaro kwekuti kurima ndokwemaoko, zvinoreva kuti basa iri richaramba richifamba nokuti vanhu havadyi ruzivo rweChatGPT. Vanodya zvamunoita neruzivo irworwo. Kuvhiya nyama inonaka, kurima bhinzi, kusakura chibage, kukama mukaka, kudiridza zvirimwa, kukohwa michero, kuisa mufudze, kutakura, fodya, zvose zvinotochemera ruoko rwemunhu izvozvo. AI haikwanisi kuzvibata. Ndosaka ndichiti mabasa emaoko ari kuwedzera kukosha zvekare. Kudzidza nemabasa ose evanhu kuchiri kwakakosha, hakuna anopikisana nazvo, asi mazuva ano pakuda vanhu vanorwa mativi ose, kuzoitira kana wazoshaya zvawakadzidzira, kana kuti basa rachona ravhiringwa nekuuya kweAI, nokuti izvezvi AI iri kutange gonzo riri mumba, hatizive kuti richamhanya richienda kupi, richadyei uye richazosvika kupi. Honey, guess who got promoted? Gerald, you make me the happiest housewife in the world. This is why I pushed myself to graduate high school and become a mailman, so we could live a life of luxury. Honey, we're rich. Let's have 5 kids. And buy a house. I love being 21.
I just got laid off. I don't have a job. Well, I got replaced by AI. My master's degree is worthless. Yeah, kari ari kari zveshuwa. Ramangwana rekurima muZimbabwe harisi AI chete, uye harisire kare chete zvekare. Ramangwana nderekusanganisa ruzivo rwechivanhu neruzivo rweteknoloji iyi. Of course, there's never a time we'll say we do not need human skills, because it's actually a human who inputs what AI produces. And as a country, we are ready to make sure that we see how we can integrate, especially our own local context, so that it aligns to what AI is going to produce for us. Murimi anofanira kukwanisa kubvunza kompyuta, mushina kana kuti mushina, asi achiteerera ivhu rake nguva iyoyo, nokuti mushina inombonyeba kana kusanatsunzwisisa zviri kuitika panguva iyoyo semunhu. Zvakafanana kana chikafu chembwa chaizvo. AI ukaibvunza kuti imbwa inopihwei, haimbofa yakakuudza kuti imbwa inopiwa chikafu chakaora, asi isu semashona tinoitei? Kana tikashandisa AI zvine hungwaru, inogona kuva chishandiso chinobatsira kudzorera rusununguko rwedu rwekudya. Asi kana tikarega kufunga, tikatevedzera teknoloji tisina kunzwisisa, inogona kutisiya kumashure. Inogona kukanganisa unyanzvi hwedu sevanhu, sevarimi. Kurima hakusi kungodyisa nyika chete, kurima ndiko kuchengetedza ramangwana. Uye ramangwana riri rinoda murimi anofunga, kwete anongotevera. Asi hama dzangu, chandanga ndichingofirira kuedza kutara muchirongwa chino ichi ndochekuti mungasore henyu mabasa ekumusha kana ekurima, asi chokwadi chandoziva hangu saguru ndoro ndochekuti hakuna AI inofudza mombe. Tinotenda nekuona kwamaita chimwe chirongwa chino chakakosha cheFarm 4081 semazuva ose. Hama dzangu, tinokuyeuchidzai futi kuti semazuva ose murimi munhu, ivhu ndiro nyika. Saka kusvika patichazoonana mangwana, tsai. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita Huku 4081 rehuku, Mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.